Mhuri yeZimbabwe, aiwa chiyemudze zvotogwa pana pana Chatunga, aiwa mwana waMugabe ouya achitaura achivhura homba achiti aiwa zvakaitwa naSengezo Chabangu, aiwa ndokunonzi kugona chaiko chaiko zvokuti ZANU PF hapana angamboibvisa kunze kweZANU PF. Sati ambopinda mumashoko ataura, mhuri yeZimbabwe, ndokurudzira ibva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon, tambochana maupdates andokupa pano paZim News Live. Nokuti Chatunga anouya paX endo pake onyora achiti zvakaitwa naChabangu ndozvinoratidza kuti munyika medu muzere mbwende. ZANU PF only be removed by ZANU PF. Saka ndo mashoko ana echinogwa panapa na Chatunga achitaura kuti aiwa, ZANU PF haimbobviswi kana neany opposition, ZANU PF inotobviswa neimwe ZANU PF. Saka anga achitaura achiti aiwa, zvakaitwa naSengezo Chabangu ka, akakwanisa kutonodestroy opposition, ndobva asvika, ndobva anoinfiltrata kusvika vaNelson Chamisa vakanda mapfumo pasi, vasiya bato ravo reTriple C ravaitungamirira. Saka ndozvari achiti aiwa, muZimbabwe makazara mbwende, kana muchinoda kutobvisa ZANU PF, tangai matojoina ZANU PF yacho. Ndozvai kutaurwa panapa, aiwa, nemwana waBhobho, nemwana waMugabe, achiti aiwa, munyika muno moyatsoratidza kuti mune mbwende. Saka totongoona pachena kuti autongoencourage kuti vanhu ka ngavati kuenda kuZANU PF pane kuramba vari kuopposition. Muri Zimbabwe, tiudze mafungiro enyu pamusoro penyaya iyi. Ava musakana wasubscribe, kulike, turn on the bell icon, apo chana maupdates andokupa pano paZim News Live.